us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Shadali shumile kubva kubhuku ya Mark. Mark chapter 12, verse 20. Mark 11 from verse 20. Mark 11 from verse 20, and I'll read. Now in the morning as they passed, they saw the fig tree dried up from the roots. And Peter, remembering, said to him, Rabbi, look, the fig tree which you cursed is withered away. So Jesus answered and said to them, have faith in God, for surely I say unto you, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, does not doubt in his heart, but believes that those things which says will be done. He will have whatever he says. Therefore I say unto you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them, and you will have them. Incident yakaitika Jesu atuka umwe muti muonde, and the fig tree dried up. Asi zvakanotiswa ava mangwanani, when they were passing by in the morning, Peter noticed the tree ndokubati kuna ishe muti wa makatuka waoma. But there's a statement yataura iri outstanding yandidena kuti gone kushumira vesi. Zvanzi muti wa makatuka waoma kubva kumidzi, or it has dried up from the roots. Midzi ndo pati yemuti ine strength number 1. Midzi ndo pati yemuti isingaoneke. So statement ra Peter rakuti muti wamakatuka uye waoma kubva kumidzi, i statement iri deeper, inoda kuti imboongororwa igone kutibatsira unhasi. Nokuti kana achitaura kuti muti uyu waoma kubva kumidzi, iyo midzi isingaoneke, zvinorevei muupenyu hwedu? Tinodzidzei ichi chatingabata chingatisimbisa panhau yeprayer? Nokuti on this text Jesu wakazodzidzisa pamberi pacho achiti, munhu kana akunyengetera, whenever you pray, believe so that you will receive. So now we could receive. Kana waita prayer, aive but the kind of prayer how powerful it is, but inova but the believing yawi nayo so as to receive. Chinokonzera kugamuchira zvaunonyengeterera zvatorwa neshoko raMwari, it's believing. So chinogona kushaisa kuti munhu agamuchire zvaachemera hazvisi palevel ye-believing. Angonyengetera bedzi, but the believing part kana isina kumira zvakanaka zvinohinda the receiving. So Peter pano ataura pamusoro pemiti, the roots of the tree. Ishe muti wamakatuka waoma kubva kumiti, the unseen part ndoya ataura kuti waoma kubva kumiti. Zvoreva kuti shoko parinotaurwa rinonoadresa the unseen. Jesu paakataura nemuti, maroots haasi kuoneka ari covered neground. Saka Peter paari kuti waoma kubva kumiti, so statement ya Jesu yekuti you must believe to receive. But believing pane chekuita knowledge. Prayer, anyone can pray. Zvinhu zvikaoma munhu anopfugama anonamata. Zvinhu zvichinetsa munhu unochema unonamata kuda Mwari. But the receiving part iri pa knowledge, nokuti believing kutenda
kunobva pakuziva ability uye nekuti Mwari vanoda here. Pane nguva dzekuti Jesu aitobvunza munhu kuti unotenda here kuti ndinokuporesa, do you believe? Kana kuti unoziva here kuti I'm willing, ndinoda here. So munhu akasava knowledge nekuziva pamusoro peability yaMwari number 1 uye newill, zvido zvaMwari number 2, zvinohinda the believing part yeminamato yake. Munhu akasaziva kuti izvi ndo zvinodiwa naMwari here, number 1, the will of God. Number 2, akasaziva the ability, simba raMwari. Zvinhu zviviri izvozvo ndo zvinohinda the believing part. Zvanzi kana manyengetera mukatenda muchawana zvamanyengeterera. Hapana kunzi mukanyengetera munowana. Zvanzi ukanyengetera ukatenda, when you pray believe so that you receive. Subject ya believing ine chekuita ne knowledge concerning God, his willpower and his ability. So Satan zvaanoita kuti vanhu vakanyengetera vasagamuchire, anonoita temper ne the believing part. Chirudzii unoswera uine information inokutadzisa kuziva kuti Mwari anozvida kuti zvive muupenyu hwako. Unenge waane pfungwa yekuti kana kuri kuda kwawo kuchaitika, kana kusiri kuda kwawo hakuiti. Yet munhu as a believer you must know the will of God. Unofanirwa kuziva kuti chido chaMwari chii, Mwari vanodei. Mwari vanoda kuti uve neutano hwakanaka. Chido chaMwari kuti ukure nemhuri yako zvakanaka. Chido chaMwari kuti uve neutano. Chido chaMwari kuti ubudirire mune zvaunobata. So kazhinji munhu akapiwa information yekuti aiwa nhamo panyika rugare kudenga. Saka pese paanopinda mudambudziko, kana akatonyengetera kana akanyengetererwa, pfungwa yake inomunyima the receiving. Nokuti already mari mune information yekunzi Mwari ndo zvaakangotirongerawo, ndo upenyu hwacho, zvinhu zvedu zvichaita mushe kana taakudenga. Therefore anoita temper ne believing in 2 ways. Anoita kuti munhu agone kutenda zvinoitwa nevanhu vemishonga kudarika nezvingaitwe naMwari. For example, vanhu vazhinji vakaona munhu akabudirira, vashoma vanoasesieta kubudirira nekunamata. Vazhinji vanoti kuromba kana kuti kubata-bata. Vashoma vanogona kunongedzerwa kuti muri kuona murume kubudirira kwese kuti Mwari. Vazhinji vatakakura tichinongedzerwa tichiratidzwa, zvanzi vakabata-bata. So kuziva kuti Mwari anopa kubudirira knowledge inotoda kuinstallwa muvanhu, nokuti muvanhu haimo. When saita successful ane kwaakabata-bata, kwete kuti pane kwaakanamata akabata-bata. So takakura takazvidzwa information iri negative. Hatina maexamples yanonongedzerwa munyika kuti uri kuona murume wekubudirira kwese mabhizinesi nezvese ndiMwari. Unongonzwa chinzi pane utsotsi hwaakaita, pane kushereketa kwaakaita. Saka mindset yedu tese inenge yakafitwa kuti kwaMwari hakuna anosimuka. Ukatoona asimuka anenge anyepera zvekudabata, but itsotsi kana kuti mari mune kubata-bata kurimo. Information iyoyo inoita kuti vanhu tikure tine pfungwa yekuti saka kunamata hako pazvinhu zvinozoita mushe wafa waenda kudenga, because panyika panapa pakawanda corruption, pakawanda utsotsi nekudii. That knowledge iri mauri iyoyo i number 1 hindrance. Number 2, the ability of God. Vanhu vanogona kutaura pamusoro pekuti Mwari vanodai, but kuti munhu afunge asvike pakuzvitenda kuti no matter mamiriro akaita upenyu hwangu, God can change my story. Munhu anoti aiwa zvevamwe zvingaite, but yangu nyaya yakanyanya. Munhu anogona kuva nepfungwa yekuti nokutinzwa dambudziko rawinaro, kana usina akakupa testimony anga ari dhipa mudambudziko serako, kana pakatoita munhu anopupura kuti ndaiva neupenyu hwakadai Mwari akandichinja,
wakaipa anokuzevezera kuti uri kunyeperwa vada kukusimbisa eri haibhike yakaomai kana kuti aiwa hasi Mwari pane munhu akazomujega pane vanhu vaakatsveterana nawo nekuzodii. That's why muchiona kuti kuchechi kune nguva yekupa matestimony. That time is so important. Inogona kutoenzana netime of preaching. Asi kazhinji nonzwa kuti anasati namatestimony tiri kumhanya program yadai toda kumhanyira kushoko. Mumwe munhu atori muchechi shoko raari kuda harisiri chaparidzwa itestimony yemumwe yakafanana nesituation yake yaanoda kupiwa kutenda kuti shuwa saka Mwari anozvigona. Uri rombe uri reject Mwari akakubvisa ikoko usanyarare nokuti testimony yako imharidzo. Jesu ani munhu waakatuma kunorova shoko kwete raakamupa rekunoparidza. Murume akaudzwa naJesu Region adelivha ati Ishe ndakuda kukuteerera nzaiwa enda undoudza hama dzako zvawaitirwa naMwari. In other words, kune vakatumwa to preach nevakatumwa to testify. Vese vane magoals akafanana vanobuilda faith yevanhu muna Mwari. Why? Nokuti the devil anoita temper nebelieving part. Praying part haana problem nayo. Any man can pray. Because chinokutuma kana kuita prayer nhamo inogona kutokutuma kwete kuda Mwari. Zvikaoma unogona kutopfugama kuti Ishe ndirangarire one zvaita upenyu hwangu. Ukasvika pari kunamatwa unotojoina wotopfugama ndinamatirei kunamatawo Mwari ndivangarirei. Prayer is not an issue. Why? Because pandaverenga part, when you pray, believe so that you receive. So receiving is connected to praying. But only chiri pakati. When you pray, believe so that you receive. Maybe without you witness, just come. I just want 3 people. Other 2, yeah. That's fine. When you pray, in your prayer, believe so that you receive. Mark 11:23. As if when you pray, you receive. Shokorati, when you pray, believe so that you receive. Saka satana ataka papi, ano ataka apa believing. Nokuti receiving kana marati zvindezvako ndezvako achichinji. But nevanhu vanhu zvinhu zvavo zvavasiri kubata. Kwete nokuti Mwari vakati handichakupa ichi kana chashotoka the believing kana apa. Praying haina access to receive. You pray, believe so to receive. Saka pano pani zvinhu zviviri zvinoshandiswa nadevil kuataka pa believing. Believing inobva pa information pa knowledge yawinayo concerning God. Number one knowledge, the ability of God kugona kwa Mwari. Kuti Mwari vanoita nezveshuwa. Number one. Number two, after what was here, the ability, the willpower, kuti vanoda here. Nokuti tine vanhu vanonguruzwa munhu achitotaura so, kana Mwari vachida zvinoita, Mwari vakangoda chete zvinoita, kana Mwari vada zvinoita. It's your right to know the will of God. Why? Zvinokubatsira kubuild the believing part. Namo insi yawinayo Mwari vanotoda kuti usave munhamo muda imomo. But kuda kwavo hakugone kukuburitsa kusvika iwo play a role pa believing. Saka Satani haatake praying. Because wese ari pa problem antongonamatawo. Mumwe anonamata zvokuti fachaya, mumwe achiresa, but kwese kuita sei? Kuita prayer. Ende munhu wese anoda kugamuchira zvaanamatira. Saka Satani haatake uku neuku. Saka muchiona kuchechi ukangotanga kunamatira ukadaita zvedeliverance kunozara. Nhamo inongopusha vanhu kuti namata. But Satani aitoziva kuti kana ukatochema kana misodzi ikadi uye munhamo imomo uchinamata inongoshotora panapa. Why? Nokuti zvimwe zvaunonamatira kana zvapa believing stage panodimanda action kuti usangane nechawachema. Mumwe anobva abva ukangonamata ukangobheliva. Yes, kune ma-issues yekuti when you pray, believe, wobva wareceiva usina zvawaita. But when you want to receive substance zviri tangible, pa believing ndopanouya issue ye giving. Ipapa handisi kuti ipai nini, ndiri kungokudzidzisa.
Satani anobva kuti dzada topiwa so kana toda kuti zvako zviite usina kupa inini. Panapa pa believing you must know him. Kuziva Mwari ndiani? Ndiye musiki. Number 2, Mwari ndiani? He is the word. Word ichi ma principles. Saona kuti munhu akachema Mwari munamode mandiburitsa pfungwa yaMwari ndiye kuti ubude. But pa believing pane ma principles. Pa believing pane zvinoda kuitwa izvozvo haaite. Anongoti vanoshamisa kuti vane zvavachaita haachazviratidza mirai muone handambira kadaro Mwari ava vachandisumudza. Satani anongoshotora panapa. Kunenge kukata flow kana kuti seko yechinhu kuti chiite. Zvafana kuti wanamata wanamata Mwari ndoda vana, Mwari ndoda vana, uri boys, Mwari ndoda vana, Mwari havana vanokupa. Pachicho unofanirwa kuita kuroora wamuwanano wana adzimai komozivana mowane mwana. If you pray to shotora marriage, can you receive children? Mandrunzwikera wanamata concerning ichi yevana. Satani obva akushotorera nyaya yekuroora oti mira uone Mwari anoshambisa uchapiwa vana vako unosvika muguva. Why? Nokuti ashotora hapasisina complete circuit yeflow of power. Ubatise zvandinotaura izvi nokuti kumwe kwacho vanhu vari kunamatirwa sterek, vanhu vari kubatwa musoro havasi kubatwa mukati memusoro. Kingdom yaMwari munhu anofanirwa kuva neknowledge oziva zvekuita than kupota achinamatirwa chete. It's good to be prayed for, but 3/4 yeissues ako you need to know what to do. Saka unopesera wakuchinja machechi wakudi zvinhu zvisikaita wopesera watorizana nekunamata kwacho. Why? Wakanyimwa dzidziso wakaipa akangoshotora the believing part. When you believe you act. Nokuti pa believing ndo pane faith. When you believe you must put action pachinhu chaunotenda. Ukatenda kuti munhu ane mari yako ofonera ari mumtown ati huya mari yako haiuye unotopinda mukombi wauya mtown kuti utore mari yako. Ukaziva kuti munhu wandafonera naye ati ndiri pana first mtown uya utore mari yako, chasara chii kuti uone mari kupinda wofamba woenda. So action ukaishotora wofonera munhu ane mari yako akati uya utore autore. So zvazviri muupenyu ndeizvi kureceiving vashoma vawana kwete nokuti Mwari haana kutendeka. Wakaipa akataka vanhu paissue ya believing. Dai Mwari akatigonesa ipapa ndo pakafoira kunamata kwese ipapa. The devil haana basa kuti munyengetera steri kunoita maprayers unozodii. Anokuzva ndikangobvisa the believing. Tati believing is subject ine zvinhu tu. Believing kutenda kuti Mwari vanozviita, to know his power, ability. Number 2, to know his will, kuti anoda here. Sakuda kwake kunoverengwa mushoko. Akava nemavanga kuti tiporeswe, saka anoda kuti munhu apore. Kureva kuti ukaziva his will, his ability, ndo zvinokupa kuita action kana pachidimandwa action. Thank you so much. I'll give you an example. 2007, when I started preaching here, ndaiva netsoka kubva kuwadzana. Ndaibhiliva kuti Mwari vandituma zveshuwa. Saka ndakaisa action yekuti ndaakuenda kunoparidza shoko ravo. Hapana chaioneka physically kuti shuwa Mwari akudana ona zvadai. Ndakanzwa the voice in a dream. Go and win souls, go and minister in the streets. Kupi nekupi. Ndikabva ndapinda pa action. Pese paunopinda pa action, hautangi nekuumbirwa maoko nevanhu. Vanhu vanoda munhu abudirira kwete achazobudirira. Nasina kusenda ndi kuredio Power FM. I met this young boy mfana anonzi Nox anoimba umunomziva naye. Right. That young man, when I started preaching 2007, parenge kuwadzana. Ndataigara kumaredi kumwe chete. So aingoseka chiti chimboseka so iye aitotanga music. Saka nhasi patasangana ku Power FM. Kanza mukoma chinhu wani andiparidzira mufana Nox.
Dada amkoma mazwone ngati mwari ane nyasha sho. Maimbo zikaya ere kuti chiyasika kweso. Tilipa rank muziyo ndikatayo. Ndozvinoita mwari. Pandinoedza kudrive point yekuti kudi action yako ine nyaya when you believe. Bible rangu rinobva rati kutenda kusina mabasa kwakafa. Tine zvinhu zvokuti mwari dai vakakupa kare nokuti rudo rwavo nechido chavo chekuti vakupe, but hapana kugona kugamuchira. Hauna the ability to receive. Yaapo mwari haadi kuwaste blessings. Saka uchiona pakawanzwa chingwa, Jesu akati torai mabhasiketi tikorofu mutore mafufu maleft over muise mubhasiketi. Sei ari kuchengetedza mafufu? Ari kuti I respect kuti chese chaitwa naMwari chive useful than useless. So Mark 11:23, when you pray, believe, so you receive. Saka Satan akatata kapati pa believe. People, they pray so much and they don't receive. Vazhinji vakaramwa church achana mato akasiyana nazvo. Vantu ndezve fake ndakanamata steri ndikatozvitsanyira ndikadii. Kingdom yaMwari ine makeys, haina master key. Ine makeys ane value in different angles. Amena akazonyepera kuti prayer is the master key. That's not true. Prayer is one of the keys. Why? It's because another door aridi prayer rinotoda worship. Ukaenda pa Jericho vakatenderera vachirumbidza Mwari, masvingo akawira pasi. Kune ma-issues anoda to give, so to receive. Kune ma-issues anotoda for you to fast, for God to reveal certain things. So uka-ignore ma-doors eseiwayo, haugone kusubstitute giving ne praying. Haugone kusubstitute giving ne preaching. Even a preacher, are you also under the principles of the word? Mwari hata because ukuparidza kana ukaseta giving, I will just give you. No. Even a preacher must learn to exercise the word so as to receive. So Jesu na Peter vari kupfura mangwanani. Peter anoti Ishe onai muti wamakatuka waoma kubva kumidzi. Midzi inooneka ine varume kwete. Sei Peter ari kuti zvaoma kubva kumidzi. Pane vhangeri rekuti Mwari pavanotaura shoko, you must believe. Nekuda kwekuti rinotanga ra-addressa the unseen. Why? Because the unseen is the strength of what is seen. The roots have the strength to carry the tree. Saka paati muti waoma kubva kumidzi, ari kuti zvatangira kune simba racho. Why? Nekuti kana midzi ya-dry, kumusoro hakusisina supply. Kana kumidzi kwa-dry, kumusoro is a matter of time, hakusisina supply. So every problem in a root, every challenge in a midzi, ukasaziva the root of the problem, unotadza kuaddressa the problem, or else your answer inenge iri temporal nokuti hausi kudhila neroot. Munhu ari kutora mapain killer anofanirwa kuverenga bepa rese rine mapain killer, rinonyorwa kuseri kuti don't take these things for more than 10 days without consulting a doctor. In other words, medically vari kuti kudi it's temporal to take a painkiller, because painkiller haidhila nedisease, inodhila nepain. Saka unopedzisira uchiti uri kunwa mapainkiller hausisina pain, but life yako ita worse ne sickness. Why? Because painkiller haritreat disease, rinongobvisa pain kuma senses ako uregere kurwadziwa. Saka unofa usingarwadziwe. Hapana nchi chichirwadza patoto nzakangodonha akafa. But anga akatosimba hapana chairwadza. Aiwa anga akatora. Saka mapain killers mutemo kunana chiremba ku medical site kuti ese mapain killers anonyorwa kuseri kwawo. Don't take them for more than 10 days without consulting a doctor. Ukaona wata 10 days uchinwa mabrufen 10 days uchinwa madiscipline manadine mapain is uri kuzvikuwadza. Why? You are not treating the disease, you are just dealing with pain. Marwadza hakuna anoada, but the best thing is to deal with the disease iri kukonzera marwadzo. Saka Peter ari kuti shona muti wamakatuka waoma kubva kumidzi. Ivhangeri rekuti Mwari wakataura shoko rawo rinotanga ra-addressa the unseen. Why? Because the strength of every matter
chiri tangible chinooneka zviri unseen. Kuvengwa kwako kunoitika nyangwe kubasa kana muupenyu paunogara hakusi kubva pavanhu vanokuvenga. The unseen, the spiritual realm inokonzera kuvengwa ndoine nyaya. Saka Pauro achibata anoti hatirwe nenyama neropa, yet tinodenhwa nenyama neropa, tinotukwa nenyama neropa. Hakuna akati ndakavengwa naSatani, unovengwa nevanhu, but the root cause of it is the spirit of the devil. So ukasadhila nemweya wekuvengwa ukachinja paunoshanda ukaenda kumwe unonovengerwa kunyowani. Kana mauri mune mweya wekusagamuchirwa ukati ndakubva pano vanhu vanitore zvakanaka woenda kune imwe nzvimbo unonoregera kugamuchirwa futi. Why? Because hauna kudhila nespirit, wadhila nezviri tangible. Saka Pauro ati hatirwe nenyama neropa. Madhimoni anoteera vanhu kusvika kudiaspora. Mweya wokusarorwa muZimbabwe ukakuronda unoenda newe kana kuAmerica, havatori futi ikoko. Why? Because zviri kuoperata mumarealms hausiri kugona kutiza, uchitiza the realm iri tangible inooneka. Saka pachida shoko raMwari rinotangara, saka shoko raMwari rikaadresa maroot, you need to believe and trust God. Kuti zvigone kuflowa zvinoaffecta maleaves nemabranches. Saka hanzi Ishe muti wamakatuka nezuro vakupfuura mangwanani. Mangwanani zvinongomira time of revelation. Kuti by revelation Peter knew kuti Jesu paakataura pai pane zvakatotanga kuitika, but zvaitika kusaidi kwatisingaone. Saka zvikaitwa kusaidi kusingaoneke, munhu anogona kuti nemashoko ake meno zvikaita hapana kana change, hapana kana chataona. You are not believing. So your believing part must be associated with the unseen. So unobeliever say the unseen when you know the ability and the power of God. Ndikutoziva kuti Mwari vane chakanaka chavari kuita muupenyu hwangu. Nyangwe pane chakanaka chandisiri kuona, but chandinoziva ndiMwari ane simba ende anoita, uye Mwari mweya. Ndizvo zviri kutanga zvagadziriswa munyika yemweya. Ukazoona zvanaka munyika yemweya, munyika yenyama it flows and becomes easy. Challenge yedu sana unonamata inauye kusagamuchira zvatonamatira zvichinja asi kuitika zvapavanhu kuchinja chechi. Jesu ari mwana waMwari aine simba, aita akaporesa munhu, aipa credit munhu waaporesa. Hapana pane vanhu vaJesu achiti washona ndakabva kudenga ina handisi wefake wapora. Jesu aiti iye kutenda kwako, aisa credit kumunhu waabatsira kuti kutenda kwako kwakupora. Sa munhu ane a role to play kuti receive the power of God. Bible saka richiti muGalilee he did not do mighty works there because of their unbelief. Hazvina kuti Jesu kuGalilee aiva mushoma. He is the same in Galilee or in Jerusalem. But says zvichinzi kuGalilee akaita zvishoma because of their, not because of his, their unbelief. Zvoreva kuti the believing level of men activates the power of God. But the believing yacho haisi nyaya yekoti I just believe, ine depth in knowledge. Saka Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo, nokuti knowledge ndo key inokupa the level of believing. Ini ndinotenda kuti Mwari unosimudza marombe kubva muguruva, but pane nguva yekuti kana kutenda kwemunhu kune malevels ka. Tikati vanorwara vehetu kuna matirei, kune vanogona kuuya vane maheadache nechii, ane cancer neHIV hauye, ane knowledge yaakaudzwa, ende haichine chakatochaya hapana hapana. Saka munhu anogona kunamata but ane level yaanonzwa kuti zvechechi vangaitawo but iyi nyaya haipere. The devil anoattacka the believing part, not the power of God, the believing part. Why? Nokuti tine information yatinayo kare izvezvi yonzi kuona zvadai. Kana munhu akatosimuka akapa testimony unoti ada kuti vhara kunobvika ikoko ari kutanga akadai iyu. There are times yekuti ukaudza vanhu kwawakabviswa naMwari nezvaakakuitira, they think you are joking. Kana kuti uri kunguvavhara kuvasimbisa kuti vangojoina chechi vanamata. Mwari
Mwari nyasha dzavo dzinosvika kuma extremes ekuti kune vanhu vavangaitira nyasha zvokuti vakakutsanangurira you think it's a lie. By the grace of God, I'm one of them. Akasangana nokuita kwaMwari kokuti dzimunguva ukaudza vanhu vanoti tinavashuwa naye aiwa zvingaita izvozvo zvinoita ufunge. Passport yangu yakapera manje mapeji ese ndongai 1 page rakatindwa bhodha mamwe ese maairport asi handizoti ndege mari mafeti but yakasvika pakupera naMwari wanditaura wanonubvunza kuenda kusauki mari nendege kana idea but passport yakasvika pakupera nekufly. Uri street preacher anoona kuti zvisina protocol kana order kana kuremekedzwa kana kudii kana praise worship kana mapodcast Mwari anoita zvakadaro. There are people who are looking for systems dzinocommanda maybe respect kuti vaite chimwe chinhu. Mukuru Mwari akati mira apa ita zvakati Jesu magifts ake akauya ari mumenja kwete mupalasi. Mai vake vakashayiwa room, vana vakaberekerwa marooms. Handina kunzwa any special gift. Ndakatonzwa kuti Herode akatevera achidambura vana misoro, vakadamburwa musoro vanhu vawana marooms. Asina kuwana room ari kudanga, vakauya mawise men vaine gold. So your gold is in your place of assignment. No matter the place, your gold is in the place of your assignment. Indakaiona gold, the place of assignment, a place like this. When 2014, the first car ndakadrive yakatengwa nemwe munhu akauya akamira apa ndapedza kuparidza akati mukufamba seingenda kumbana ndakuenda kumalifts zagayo anoenda kutengera moto muende nemoto kunge kutenga madomasi iri moto kunge majokes anozati kucheche wakanotengera mufundisi mota panoita noise vakasiyana nepanapa. Place of assignment iri golden ukava mairi. I've seen that. 2 weeks ago, Panandri to Israel, somebody paid for me. It was my first time to meet her. She was a lady from Ireland. It cost 2,500. Flights, hotels, and everything. It was paid. This is a good one. You are not going to know that motor not to do. What are you doing? So, I know she Mari, and without in the booster your believing part, he can do it. Because I have no connections. You have connections in lower level. If you are connected to him, his hand is not short. Jesus, the local people are not going to gifts. I know the reason why I was not going to marry the people. Right, it's your phone and was right to suspect out of so Maribaka Zero with the locals are celebrating Mono. Welcome for people from another country. So God can even use his strangers. Gideon, but you don't know Midiana. Chagamu booster faith yake. Mwari wakati kana iwe uchichika tora muranda wako kura. Miende mukembe ame Midiana. Unonzwa kuti vari kuti kudi. God used the enemies kuti vape Gideon confidence. Akashika vana vachitotitarota chingwa tichipaza misasa. Tikanzi nomwacha hakuna mumwe munondo wa Gideon. And Gideon worshipped God in the territory of the enemy. Akazi God can use even enemies to bless you. Vana vasingakude vanokonzerwa naMwari kukuda nekukuitira. Haisi nyaya yeBhaibheri chete inoraramika. Vamwe ndakambotaura testimony yakaitika tiri pakuwadzana around 2007 parengi when I started ministering. A certain man on a Friday aienda kumosque is a Muslim. Anga akatorwa full combat ile gari yao. Akandishika ndiparidza parengi kuwadzana akamira kusvika ndapedza. Akati we don't believe in Jesus. But one thing chandada kuda kuisa
discipline among the youth nekudzidzisa vanhu. Handigone kuenda ndisina kukupai blessing. Ndobva ndipa 300 US a Muslim asingatende zvandiri kutaura, but angonzi naMwari ndisoterewo tsama. Mwari iyeyo achiriko ende ndiye wazuro nhasi namangwana. Believe and trust in him. Baba kana kwakubhilivha Mwari unenge upenzi. Kana kuri kutrasta nekubhilivha Mwari unoita vanhu vanenge varada kukansela vachida kukanzura. My friends came to me pareke kuwadzana natsanga. Kana mada zvechechi te zviri propa munoti makisa parodhera. Vakanzwa ndichivamakisa. Asi ndinomuda Mwari iyeyo. Vakatozobata shuwa kuti hakusi kumakisa kusimuka. Ishe muti wamakatuka waoma kubva kumiti. Shoko raMwari parinotaurwa rinoadresa the unseen. Parinoadresa the unseen ndo panodhimandwa faith yako. Kuti aiwa kana Mwari vatotaura ndizvo, hongu hapana chandiri kuona chiri tangible chinobatika. But God is so faithful and is not meant that he should lie. So Peter ari kutaura pamusoro pemiti isingaoneke. Muti wamakatuka waoma kubva kumiti. Vakuru shoko rinoadresa the unseen. Why? Because the unseen is the strength of every issue iri kukunetsa. Vanhu vari kukunetsa havasiri vari kukunetsa. There is a spirit behind. The unseen iyo ikasaadreswa. Ukachinja paunogara ukaenda kumwe unonovengerwa mberi. Zvese zviriitika muupenyu hwako nawo. Ukafunza kuti vanhu vakakukomberedza kana kuti inyika yacho, kana ukaenda kunyika iri right, zvinoramba zvichiitika saizvozvo. Kune mabeggars kuAmerica vanotobhega mustreet. Haisi nyaya yenyika yacho. Kana pauri pane mweya wekusagamutira wekuti masuo haavhurike, no matter where you go. Satani hana nyika yaanoti ukaenda ukaada kutadza ukapinda muda kuziya, anopinda newe imomo. Ishe muti wamakatuka waoma kubva kumiti. Kurati pamakautuka takatombokuenyana kuti zvaramba. Unai uchiri green but vataura patara. Hapana chimwe change yatiri kuona. Ndobva vakanyara kuvaudza kuti ishe zvinenge asikuita. There's a period, there's a moment yekuti vanhu ndisinozoita uproot our faith. Nekuda kwekuti pane bamba toda kuti zvinhu zvaitika ipapo. I believe una Mwari anoita zvinhu day and day. I also believe in God who takes time to do certain issues. Saka bhuku raGenesis richipupura richiti day number 1 akaita zvakati, day number 2 akaita zvakati. Akadi kungoti pa one day I command everything to appear. Right now, because I'm God, right now, trees, hills, cow, fish appear. He took time, yet is mighty and powerful. So uchiona pane zvipo zvaMweya Mutsvene, pane the gift or the spirit of patience. Generation yedu ukataura zvepatience, unotanga kudzidzira kuparidza kana kuti hauna power. Why vakajaira right now? I see things happening right now. Hakuna ma-issues ese anoitika right now. There are issues that can take time. Zvichiitwa naMwari. Mwari vakashanya baba paAbhurahamu. Abraham nasara vane makore akawanda asina mwana. But declaration yakanzi kudii? Gore rinouya nenguva inochava nemwana. Mwari vakadi kuti nenguva hombe yanotora musina mwana. Right now. Mwana ngaberekwe. Akapiwa time iri normal yepregnancy. Munhu anga ane challenge for many years. There are issues that demand patience or faith. Than kungoti kana ari Mwari, something must happen now. Jesu ataura kumwiti. But time yaataura already in the trunk. Mune mvura, mune intake yatoitwa kubva kumaroots ichienda kumusoro. Chakata now meat kuti isapinze futi imwe mvura nemanutrients. But chaasina kukata zvagara zvichifamba musystem. Saka muti unoramba uri green, yet uri muprocess yekuoma. Zvafanana nemunhu ari kudidza nehosepipe. Ukaenda kutepu ukandovhara, ukauya kwaari ukati ndavhara ichabuda, anogona kutombokuseka. Nokuti time yaavhara tepu already in the pipe mune yagara irimo.
Hauvhariri mupaipi, unovhara kuti iregere kupinda futi. Saka akatosimudza hosipaipi yake anotomboti diridzei tepi yakavharwa. So kune zvirwere zvekuti chinoramba chakushowa a symptom yet you are already healed. Saka panokushowa a symptom nekuda kuekana mind unongoti adaiziziva kuti aedzi chiororo. Anotiya kunamatirawo but one mapunda akutobuda futa. The believing inenge yasheka inohinda the receiving. The believing yako where inoconnecta receiving. So muti wakatukwa kutukwa kwaitwa already mutanki mune mvura irimo iri kutokuidza iri kusupply. Saka paatuka muti kana zvichitangira kumiti ndoti pasi ndopaenda shoko ndikanovhara miti kuti no more intake, but already magara mune intake yanga yaitwa. So ndo zvazviri Mwari pavanotaura shoko. Pane zvinhu zvaunoona sekunge wakanyeperwa, izvozvo ukazviona manje zvinokupa kutaura kunorivhesa manifestation. Kuti vaingoti zvechechi nanhasi basa racho hakuna. Kamba pane zvinhu zvinenge zvati I love 2 Kings chapter 7. Elisha akataura akati mangwana pagedhi reSamaria pachauya chikafu. Uchawana chikafu pagedhi reSamaria. Zvanzi murume aigara pedyo namambo akati kana Mwari vakavhura mahwindo ekudenga hazviite. Ndokubvanzi naElisha uchazviona asi haungatyi. Murume uyu haana kunyimwa pazvakauya, akafanonyimwa zvisati zvauya. Pazvakauya chii chakaitika? Akafa. Kureva kuti haana kufa pazvakauya mangwana acho, akagara aurayiwa zvisati zvauya. Because kusatenda kwake kwakashedza rufu rwake, but haana kuziva kuti ndatofa. Why? Nokuti kufa kwaari yakabva yava process. I'll give another example. Hoyo ikabuda mumvura aife inozofa. Shone inonzwikere. Isidambogara kuwadzana. Vanhu vaiva vachitengesa fishi kubva kuleki aigona kuene hoyo iri kutamba mudhishi achichedzera kuti menyu. So ukatusika mudhishi muno uri kutamba so. Kamana kubva kuleki kwese kusvika pano richiri kutamba. Gamba malast dance. Kadhanzi kekuoneka. Yafa kudhara. Kufa iprocess. Changosiwa chachini itime. So fish here got the answer. But don't say, no good on in the short baptizo. Now certain those who are made up of Benny Ivan. When very body was in Nakirwa. Don't go to the guys roof. I don't have about what in the roof. You need to roll a roof of why? Because the whole corner of the process. You are not going to receive my paper. Adam naive, but come to his robust on Chafa. Watu wa muti wakaenda wakapeleka watu. Hiyo wakafa, wakapeleka watu. Ataura ndiani kimari. Ita watu kudi. According unto the Lord, 1,000 years is like a day. Hata mdogo bafa nechi 936. Bila kutaba famu usiwo according to God. But mtakata paka mbele kwa wanene muna akafa. Leave that one. Muti wa matuka wao makufa kumiti tino vati right now wana chishukuru kichai nacho prayer yeye yakabatanidzwa ne prayer because prayer ne believing ne receiving zvakavigwa parection yaitika vakatukwa muti vakaenda kwavakaenda vakudzoka mangwana muti ukaonekwa waoma zvikanzi kubva kumiti. Saka prayer ndo zvainoita. When you pray zvinoenda muspiritual realm zvotanga kuadresa the root cause. Iwewe manje nekusaziva kuti pane zviri kutoitika unotanga kurivhesa futi nokuti pane zvauri kuona zvisiri kuitika. Iwe nekusaona zviri kuitika munyika yemweya uchiona zviri kuitika munyika yenyama. Vanhu vakamboenda kuchipatara kunoona hama vapinda muwati vainamatira vabuda panze zvikanzi ari sei iwe vainamata kuna Mwari vabuda panze zvikanzi ari sei zvikanzi hatina shoti rinodoka. Komanamatire vega vakutorivhesa maprayers acho vakufukura mbeu vanamati kuti Mwari mupenyu Mwari muraramisei vabuda panze zvikanzi ari sei zvikanzi rikadoka mheno. Saka kureva kuti munhu maonero ake anorwa nekutenda kwake. Saka zvinzi faith is the evidence of things not seen. Because kuona kwako
kunorwa nekutenda kwako. Kutenda chi? Umbo wezvinhu zvisingaoneke. Kureva kuti kuona kwako kunorwa nekutenda kwako. Why? Nokuti kuona kunoona zviri kuitika munhu now. Kutenda zvinoitika even after. Jesu wakada kuticha prayer panhau yemuti wakaoma. Why? Nokuti paakataura hapana chakaoneka chakataura vadzidzi vano vemaoko kuti aishe mune pawo honai uri kutooma. Vakasiya wakadaro vakaenda kwavakaenda. Vakudzoka mangwana zvikanzi muti uyo kubva kumiti honai kuoma kwawakaita. Jesu ndokubva ati ndawana opportunity yekuticha prayer. So prayer iri mu 3 stages. I'm sure some are coming now. Just want my 3 guys back. Chimu dzangu kuti kuchikati was these days acheta ma CD unodownloada ku Facebook saka data rinodhura. Ndamboita chinhu ichi but I need to repeat again. Uyu murume uyu anonzi prayer. Just raise your hands. Prayer. Uyu ndi believe. Uyu ndi receive. Shoko rati Mark 11:23. When you pray, believe so that you receive. So that you are praying, inoitwa nemunhu wese zvikangooma ndodai Mwari mandiona. Hakuna mata akupushwe munhu kunyengetera. Zvikakuisa pakona unoita wega. Ukaona sekunyengetera sa uchiri ndani. Zvikayanzwa kujanya unoti dai Mwari andiona. Unotaura wega kuti Mwari. So the praying part Satan hambo kunetsa. Why? Because even in hamo inokupusha kunamata. Pano ndo panosotora pa believing. Why? Because receiving Mwari zvaakakumbisa arevi nema zvinoita. Satan chicha anoataka patu apa. Uyu ndi pray, uyu ndi believe, uyu ndi receive. Anobvisa believe. Believe ari in 2 dimensions. Kubeliever kuziva ability ya Mwari kuti zvanogona izvi. Ndozvinoita to believe. Ability. Number 2. Kana wabeliever waziva kuti zvanogona. The number 2 stage iri pauwiru kuti anoda chido chake kuti upenyu wangu uve wakanaka. Saka Satan information iyo iri tu ndo disaster kuvanhu. Amene akanyepera kuti nhamo panyika rugare kudenga sazviita sekunge haadi kuti upenyu hunake pano. Saka mchinzwa mwachi garaini pasi mwachiti toona fundisa mazano vari kuparidza prosperity havachaparidza Jesu. Varume anonzi Jesu is not just a person, he is also the word. And the word rakatakura many things. To help you kuti usachinonzi Jesu kuparidza Jesu. Kutaura zvaanoda nezvaakaita usina kutaura zita rake uri kutaura iye. Mukadzi akabata mukombero waJesu haana kubata the person, akabata the garment. Marizauti akawana here. Yes, she was healed. Hama dzangu chinoporesa ndi Jesu here kana kuti hembe. Ndi Jesu. Sei uyo asina kubata Jesu abata hembe akapora. Chiri pana Jesu chinorepresenta iye. So kana rugare ruripo paari. Patinoparidza rugare tisina kutaura zita rake, tiri kutaura iye. Kana utano huripo paari, ndikati receive your healing, get healed right now. Ukaenda kubati kubata hana Jesu waparidza. Ndaita zvinoda Jesu. Saka ndatoparidza iye. Vazhinji vanoda kunzwa uchimenshona the name. Ari kuparidza Jesu. Baba ndikaparidza ndikataura nyaya yekugarika upenyu hwakanaka. Ndiri kutaura iye ndopfungwa yake. Vazhinji vedu hatizive pfungwa yaMwari. Takatongokuwadzwa kuti rugare nhamo panyika rugare kudenga. Panyika hapasi pedu. Prosperity gospel kudzwa zvokubudirira. And wense anokuresista kuti uteerere vhangeri rekuti ugare zvakanaka. Ukamutarisa haatambudziki. Anenge akapaka mota yake anemba yake achiti hazvina maturo tikuenda kumusha. Ada kuti ushe uchiroja. Iyo kamubvunza ari kuti Mwari akandiwanira nyasha ndikawana stand ndikavaka. But iwo ndikakuti receive your house ndosanyeperwe. Matsotsi. Ko kana Mwari ari the same yesterday. Kana akakuropafadza nemba nestand nemotokari. Warambirei kuti uyawane yake. Waakumuti blasphemy. Kunyepa kwafundiswa mazuva ano. Vanhu vazhinji newill chido chaMwari takatsotswa nevanhu vaasatishesvi already. He wants you to be healed. He wants you to be prosperous. Anoda kuti ubudirire upenyu hwakanaka. Chite
tende izvozvo kuti chido chaMwari kuti dive nechekudya, kuti Jehovha chaire Mwari anopo. Give us today our daily bread. Usanyaperwa kuti ishoko chete. Bread riri in 2 dimensions. Jesu paanoti munhu ararame nechingwa bedzi, anga asingarambe chingwa. Kuti bedzi hakusi kuti no, kuti there is a fraction yekuti chingwa chichirohwa shoko achinzwa. Munhu ararame nechingwa bedzi hazvina kuti chingwa hachina basa. Zvinoreva kuti pachingwa chadyiwa pane zvimwe zvinodiwa kuti achirarama. Namata sitere kusingadyi unofa, Mwari ariko. Ane hove chaiyo kuti rarame muraramiswa naMwari. Sei ndabuda mvura inofa iye Mwari ariko. Yabuda musystem yelife. Vhangeri rakatanga kuparidzirwa munhu mugarden haana kunzi pray, akanzi eat. Eating is part of the gospel. Mugarden munhu akanzi idya. Usadya uyu but imwe yese rova. Service yatopera. First service yakapinda Adam yanga iri yeeating. Ungoutwa zvekudya nechisingadyiwa kwasiyana nazvo. Service yapera. Munhu atora mashizha achipfekedza. Mwari haana kuti akupfeka kune basa rei. Mwari vakabvisa munhu mashizha vakamupa zviri nani. Vanoda kuti upfeke zviri nani. Mwari is the first dresser akapfekedza munhu. Mwari akatora matehwe akapfekedza munhu. Nyaya yekupfeka Mwari anoida. Hazve basa retu kuenda kumusha kunozorora. If you don't know the will of God, your belief in fact inenge iri hindered. Because haufani kunamatira zvausingatende. Hautende kubudirira. Unamata kuti Mwari ndirangarireo, tioneyo, vakuonere nyaya dzisimo wakadaro. Because hautende handinoona prospect gospel kutotsana kubudirira kune basa rei. But wapinda muchechi, Mwari rangarireo mhuri yangu. Ngaisiwe yakadaro. Hautendezve. Saka uchaona kuti munhu wese anozvida. But anenge akamanikidzwa pakona. I'll give you an example. Kuna amai vakapinda mubhuchi. Obva vati mukwasha ndipewo mabhonzo kuna bhucha mene. Vapiwa mabhonzo ndobva wakomplaina. Zikanzi but haana kana kanyama. Mati kudei mabhonzo. Mapiwa mabhonzo muri kudei. Kanzi but haana kanyama. Kureva kuti vari kutodawo nyama. But mari avo harisi kunyatsoita. Saka vakutsvagira nyama kubhonzo. Wese anoringa rugare terera prayer life yake anoda kugara musha. Wese anonzi prosperity hape kugara pakadini motikari kuita sei hazvina nebasa rese. Terera paanoita prayer ari kuchema kuti dai Mwari mandiropafadza. Nei sei zvausingatenda. Kusvika wakutenda kuti kubudirira ipfungwa yaMwari. Utano ipfungwa yaMwari. Don't worry, I played a push at Namazorora. Gospel really in 2 dimensions. I denga. Denga the operate panel. Thy will be done on earth as it is in heaven. Jesu, agaita zvinhu akatifira kuti tiende kudenga. Kana tatenda mahari. Chechi 2, aifamba achiporesa vanorwara vasati vafa, vanopora. Kana dai nyaya ine kuti atifire tiende kudenga, aiporeserei vanhu, aiwesterei time. Ukarwara ikoti ndiyoyo wakuenda. Izvozvi ndikati unoda kuenda kudenga vangani tese akakuenda nhasi unodzikisa. Let's be real. Tikati vada kuenda kudenga vangani muri munhu wese kudai. Tikati varida kuenda nhasi ndakabata kupfutsa ndombochovha uchiitei. Chinhu chakaiswa naMwari mauri kuti life is a gift from God. Evangelist rekunzi kufa kwako nekutambudzika kwako ndogarantii yekudenga. Aiwa, hapana nechekuparidza kana kutaura kuti nyasha dzaMwari. Zvese zvinoitwa munhu naMwari panyika zvine chekuita neupenyu hwepanyika. Mamiracles kuporeswa kudii zvine chekuita neupenyu hwepanyika. Pfungwa iyi yakatakwa nadevha. Vanhu havachaziva the will of God. Vanhu havachaziva pfungwa yaMwari sei ndiri panyika. Hati kana matasowa ukafa unobvoenda kudenga unozorora. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupai zororo.
Anozorotsa futi. Kureva kuti pane ma-issues anoda kuadresswa neshoko raMwari on earth, on the ground. Akanyimwa vanhu believing in and trusting God. So by believing, nobody key, they go receive. But believing in 2 dimensions. Knowing His will, knowing His ability. But ability takata wa mdara tichikura isu. Adina vile nano kitero wa mwanangu mwanangu. Urukona muruma babudi roy. Kuna matamwariko. Asana bobura titwa. Taka utwa wakaromba. Anaka pana wako mbonu kitero wa chikura. Urukona yana upeni wakanaka timwari. Taimbo titikaona kana anima buzz not akabata bata. Apana mzaka na mata akabata bata. So mind is corrupted already. Kutukadamta success upanyika. Chinoda chitsotsi kana kubata bata. Atina ma examples ya kuti uyo orukuona kuna matamwari atisati taanawo. Saka already mindset yedu aisati yasvika palevel yekuziva the ability yaMwari unopa kudira. Vataranzi vachete ndeve muBhaibheri. Real life vatinoona hakuna. Abraham was rich in silver and cattle. Mwari vakamupfumisa, Solomon akapfumiswa naMwari. Mumazuva edu avapo. Saka zvakuraya kutenda kwedu kuti saka Mwari akufa akasimudza munhu. Ukasatochengesa zvigumwe zvako haudrive. Tine maexamples evanhu vari successful panyika vanongoassociatwa the kingdom of the devil. So kuleta maexamples ari tangible anooneka kunouraya our believing kuti naMwari shuwa zvingatoita. Tatingatogona kuimba anosimudza marombe vaguruva atsaka ari maexamples oti uri kuona rombe ndiMwari. Atina chichida nemarombe acho kana asimuka anovanza nhororondo. Vanogona kunyara vanhu vasimudzwa naMwari kuti atauriswa kuti ndaimboita izvi. Anenge akuitira status zvapapa. Havangaudze vanhu. Testimony iri equal to preaching. That's why vanhu vakatumwa naJesu kunoparidza vachiincluda region. Adeliver akanzi go and tell your people zvawaitirwa naMwari. Bible not, he went into a Decapolis. Decapolis is not even 10 cities. He went to minister the goodness of the Lord in 10 cities. So vanhu vaitumwa naJesu kunoparidza kune vaitumwa nevhangeri nevaitumwa neuchapupu. Why? Because ndikapa uchapupu ndinogona kubatsira mumwe munhu kana kuvhura scripture. But munhu ndikamuudza kuti urikuona Mwari akandisoka akandidai munhu anonzwa kuti saka right toda kumunamata Mwari. Unoti Jesu chakamupa kubvunza mukadzi abata mukombero wake apora. Ani Jesu akukonza nami bata funga kwako azive. Aiwa imedzi aida kukupa value yetestimony kuti akandibata akapora secret vanhu vazoziva ndiri kuporesa masituations ema12 asa unokuzifunga. Jesu aita ministry yake newisdom. Saka uchiona kuti pamwe pacho aita akaporesa munhu aibva muti usaende kunotaura nyarara. Funga kwako haadiri kuti vanhu vataure. Ane chinhu chaanoziva kuti munhu chaakarambidzwa ndo chaanoita manje. Ukatumwa hudi ukarambidzwa unoda nechemunhu. Aita ministry with wisdom. Wese wairambidza nozvadzivangirira pamwe. Munhu zvaanorambidzwa ndo zvaanoda. Adamu anzi muti usadya idyai waakarambidzwa ndo waari kutomukira achida. Asati apedza yaakabvumirwa adatorova waakarambidzwa ndo nechemunhu. Ndiadamu akatimakisa ugadheni kuti munhu ukamurambidza chinhu mangwana ndo chakatomukira kuseni. Adzimai vaakaroora akabvisira mai kuti ade achada zvake chazvaaka zviri official ndozvaasingadi. Iye wakaona Bhaibheri rakuti varume dai vakadzi venyu idaisikidza kuti ndanishandaroora chiri zvedu ndikati unokadza sei kuda wako kusvika ndane wangu ukaonati kuda wako mahwani kuda wako kunamata because nature yako yekuda vamwe kwete wako wazvakangowa wako achaita
Mungu yaitoonekwa. Even Jesu paakabvunza nishamuri kuti muchadzoka, munodzoka rini? Akati handizive. Pfungwa pako Jesu ane zvaasingazive, nokuti pachake ndiye Mwari, all knowing God. Hakuna chisingazikanwe naJesu. He is the word of God. But pane paaiti handizivi. Munodzoka rini? Handizive. Ichokwadi here kuti azive. Aiwa, anoziva. Anganzvera kuti sei vabvunza. Haupindure munhu kana akubvunza. Unotanga watsvaga kuti sei abvunza zvinhu izvozvo. Vanhu ukavaudza ndodzoka musi wakati, vanombonourova vachitarisa kalenda. Uzati handisvika akuya mandamuchechi. How you understand? So Jesu aita ministry, aita with wisdom. I just pray Mwari vatipe wisdom. I say every question unofana kuansa back munhu kana akubvunza. Kune ma questions anoda kuti munhu ada kukuprova wrong kana kukutreka kana kukuprova kuti anoziva kudarika iwewe. Ausanomubvunzwa chinhu nemunhu, wada kumupindura iyo bhati aiwa, but vhesi yakati inoti. Saka wotibvunzira kuti mavhesi acho. Munhu adamba kuratidza kuti iwe hauzive ndoziva, pachanyepera kukubvunza kuti kuise pakona. So haisi yese question yaunoti ukabvunzwa ungotanga wapindura. Imbonzvera kuti sei vachibvunza izvozvo. Kuti zvinoitira undibvise cheguru. Agara asikuda kubvisa kwacho kana kuti haabvise. Ukati hey inobviswa zvida kuti zvakamiswa apa. Saka wabvunzirei? Ishe muti wamakatuka waoma kubva kumidzi. Naipita midzi uri kuiona aiwa. Sei wati zvabva kumidzi? Ari kuti manheru pazvakataurwa hatina chenji yatakaona. Saka chandaa kuziva shoko raMwari harevi nhema, rakatanga kunaafekta kusingaoneke. Izvozvi God is doing something in your life, but chinoita kuti usatendere kana kuzvitrasta, you cannot see it. So faith is the evidence of things not seen. Vanokuseka vanombopiwa opportunity yekukuseka. Noa vakareka apinda muareka, mvura haina kunaya nokuti apinda. Bible notes after 7 days the flood came, which means the 6 days yaiva 6 days of mockery from society. Vamwe vaipfuura nepo day number 2 wodongorera zoti chechi inopengesa zvona hakuna mvura. Kana usati watupa mukunamata hausati watanga. Kana usati wanzi Mwari wacho ari kupa unonamata hausati watanga. Vanhu vanofana kuti period ikakusei Mwari achikatendera ndokanotaridza kutenda kwako mavari. Is a jealous God. Haadi vanhu vane plan B, vanoda vanhu vakauya kwaari ende vachirevesa. Noti nevanhu vakuti kana zvaramba ndosiya zvechechi yacho. Why? Day number 3 ukasanaya mvura, no waigona kuti kwana wake wanangu manzwira ndakaitani handei panzi. So you need to wait for the rains uri muaki. Mvura inomirirwa uri muareka. Usambobuda kuti kana yambononoka so ndomwe Mwari wacho haana kurevesa. That time, that period iriko, but the Lord will show up. Mazuva ndaifamba netsoka ndiyazoparidza, vanhu vakandinzwira tsitsi, vakomana ndakagara navo kumaraini kwadzana. Vakagara neni pasi. Adzimai angu akatombobvunzwa nomwe atagara naye so, kunzi muri kuwirirana mutaura musha vari right church. Adzimai akati ava right towirirana totogara zvakanaka. Zvikanzi kumuka kusendeka bhaibheri wachenda parenga. Right mushamusha. The same people waya vaidaro. Mwari atiitira nyasha atisumudza. Vanofamba vachiti aigara pamba pedu chaipo chaipo. Unonzwa foni yapinda, unozati mama foni ndeyekukufa. Muri sei hamarova. Obva watonza utonzwa atarira pasi dzano. Umazviona ndomuziva. Aigara tese. But those were the same people. Patime yekuti mvura haisi kunaya mumareka, vaidongorera votaura rafu. So paunoramba uri mumareka vachitaura rafu, Mwari anonzwa kuti unodai nini udarika vanhu. Hauvimbe nekuronga kwevanhu unovimba neni. Matuka midzi Mwari.
but tazoona kuti wakaoma kubva kumidzi. Lord, by time yekuti hakuna any symptom, any sign, the word of God was doing something. I want to assure you, because he's a faithful God, something chiri kutoitika. Continue to believe and trust in him. Vanotaura ngavataura zvina basa. Vanhu vakaita so nature yavo. Whether unonamata vanotaura, whether unamata vanotaura. Kupleasa munhu kunonetsa. I'll give you an example. Yenature yavanhu kumaraini. Waita mari yako, watenga masofa, watakura kuseni ukaenda nawo kumba. Wota deliver chimbosvika payati vanhu vachiona kuti unonzwa kuti kuya nawo kuseni kuti tinyatsoona. Ukatayo ndozotakura manheru ndachaisa. Kuenda nawo manheru unonzwa wakwenyana kuti zvekubai zvimadhira. Kuya usiku. Unoda hapana time yekuendesa masofa. Unofanira kugara pachitini nevanhu. Because havashayi excuse ne a reason at any time. Ukaparidza wakachena wakapaka zibango remota vari masatanist. Unochekereswa. Ukaparidza uchitatisa zvekubata maoko usina bhande vari kutsvaga zvaoma. Hapana pachaita pastor wanozonzwa kuti Mwari vamudana macho. Ndozvakatatisa vana veIsraeri kupinda Canaan. Vasvika mune magiant. Ndobva vainterpreta vachiti kudii? Tinouraya mune magiant amuite. Imagine dai vakasvika mune vanhu vakaonda. Vaiti kuna hamuna chikafu, mune nzara hatichaita. Whether giant kana akaonda mupinde. Munotsvaga the answer ingoti kana vanhu vakaonda hamuna chikafu. Kana mune magiant tinorohwa. Saka hatichapinda. The believing part, in order to azive the will of God and the ability of God. Varume Mwari uyu haana chaanokundikana. Mwari uyu ndapandaiparidza parenge kuwadzana ndanemwe t-shirt yakagaruka so. Ndakati Mwari vanopa. Vamwe tsano ndokubva vandikwenya zvikati bati vanokunyimirei. Unoziva kuti quickly mweya mutsvene akabva andipa the right answer yakatova comfort to me. Because that statement yaiva a threat palevel yefaith yangu. Ndatonzwa kunge munhu ari right paataura. Mweya mutsvene ndokubva atudza achiti kana uchiti Mwari anopa hausi kupupura, uri kuparidza zvaanoita. Even zvaasati akuitira une right yekuzvitaura nokuti anoita. So even Mwari asati andipa imba ndinotenda kuti Mwari vanopa dzimba. Nokuti ndaona vanhu vazhinji vanotoda kuti Mwari akandiwanira nyasha ndichitambura ndisina pekugara. Ndikaona stand ndikavaka Mwari akandipa saka ndaakutoziva kuti anopa dzimba. Ini ndichirocha ndoramba ndichitaura kuti kuna Mwari anopa dzimba. Zvinondipawo kutenda. So challenge yatinayo believing up ndopakatakwa nadevil. Vanhu vazhinji ability yaMwari tinoita yekufungidza kuti izvi Mwari angazvikwanisira izvi. Ona zvadaiso munhu achiita izvi masatanist. Ona vanhu vanonzi Mwari masatanist. Iye Mwari achiti silver and gold belongs to me. But nepfungwa yekuti aiwa ukangona ndati takakura tisina example yainongedzerwa kuti mwanangu uri kuona munhu akabudirira uyu kunamata Mwari. Hatina watakambooona tichikura. Vese vanga vakabudirira tainongedzerwa one side kuromba bata. Hakuna ainzi uku kunamata uku mwanangu. Saka takakura tine vabereki vanga vasinawo example yekunongedzera vanhu vakanamata vakasimudzwa naMwari. Saka already zvakakora kuti mind yedu pakufunga kuti Mwari anosimudza vanhu. Tinongo ndezvechechi. Because hatina munhu unongedzereka. Ukaona atonongedzerwa munhu webhaibheri anofamba ari panyika anooneka hakuna. Kuziva the will of God kwakaatakwa nekuda kwekuti vanhu vakashayiwa kuverenga shoko nekuziva. Vanenge vangoti kana Mwari achida zvichaita, kana Mwari ada zvinoita. Asi vakarambidzwa kuverenga kuti utsvakewo zvaanoda. Chido chake Mwari kuti uve neutano. Chido chake kuti aropafadze kubata kwemaoko ako. Chido chake kuti uve nekubudirira. Chido chako kuti urarame the gift of life, kuti utochemberawo uonewo vana vako. Chido chake kuti utovasiirawo nhaka. So ukasaziva the will and the ability, believing yako inenge yasheka, inenge yabviswa. No matter unganamate sei, you will never receive. Nokuti Mark 11:23 yati, when you pray, believe, so you will receive. So you don't pray to receive, you pray. Joenda mu office ya believe, so to receive. Saka mu believe une nyaya. Nokuti
kuti mune zvinhu tu. Kana wabhilivha kuti Mwari anokupa kubudira, kana wabhilivha vanoparidzwa shoko richada kuti uite action inotaridza kuti uri kubhilivha. Ukatenda kuti Mwari izvi vanoita, ukadzidzwa kuti wogadai Mwari vanoita zvakati, ukasazoita, Mwari havasi kuzozviratidza nokuti the believing yane connection. Kutenda kusina mabasa makafa. So kutenda kunozembera chinonzi action kuita. Mwari vachaita chete vachanozviratidza kuti tsitsi dzaMwari dzakavigwa mukuita nemukuziva. I'll give you an example. Wrestling takura tichiona vazhinji. Kana pachirwa vanhu vanonzi madhabhusi, mumwe anenge ari kunze kweringi, mumwe wake akarohwa zvakaipisisa, haatenderwe kupinda nokuti mumwe akarohwa. Mutemo ndewekuti kana warohwa zvakanyanya uchida kuti mumwe wako apinde, haushedzere kuti pinda, anorambidzwa futi narefuri. Chaunoita unoswedera pedyo naye, wotambanudza ruoko rwako, iye akakurova awana right. But anopa right yekuti mumwe apindire ndiwo uri kutsikwa. Iwe unotambudzika ndiwo unopa Mwari right yekuti vapinde mulife mako nekudziva zvekuita nemaoko ako. Iwe nokuti Mwari havamanikidze munhu, vanoda kuita munhu zvaanoda. Munhu akapiwa inonzi free will, zvokuti vakada kukuitira iwe usingade pavari iye abuse. Anoita zvinhu paiginya ndisatani. Saka uchiona kuti dhimoni rinooneka musi wekubuda, asi musi wekupinda ritaurenda rioneke. Unozoona munhu akunamatira kuti ndakuenda. Hapana parinongoti ndakupinda. Haripinde zviri registered. Wai rinopinda paiginya. Asi Mweya Mutsvene anotogamuchirwa. Mweya Mutsvene kuti apinde mauri unotomugamuchira. Dhimoni harigamuchirwe rinokujuma. Unongerikana wane kumoti uri kusina kunaka so. Una moti uzoti pane zviripo. Rinooneka musi wekubuda. Mweya Mutsvene anooneka musi wekupinda. And also the opposite. Musi wekubuda haoneke Mweya Mutsvene. Ukangoita sina basa unozoona waSamson waweka. Samson hanzi akamboti aita zvaaita akatirega ndirirowe simba rangu. Akatozoona kuti aiwa ndiri ndega ndaakubatika. So Mweya Mutsvene dhee rekupinda anozikanwa. Unotomugamuchira dhee rekuenda haakuzivise. Satani dhimoni rinopinda haritaure. Musi wekudzingwa ndoparinoti tiri pano, ndewedu tinaye takuenda. The will power yakapiwa munhu naMwari. Will iyoyo inoita kuti Mwari vashande newe according nekuti are you willing. Saka Satani paakakurova pekuti uchatenda kuti Mwari anokupa kubudirira, nokuti kuti hameno zvazvaita so long life. Amo panyika rigare kudenga. Saka Mwari kuti vakupe kubudirira panyika unoti ndingakukanganisire. Wai nokuti iwo wakatorejista kuti chagarika kana taiko. Satani haadi kuti utende, haadi kuti ubhilive. Anotoziva kuti ukabhiliva unoreceiva. Saka ndikataura kuti bvuma kuti Mwari anokupa kubudirira. Satani anokuratidza marizeni kuti vakuru vamwe vese vangabudirira zvataurwa izvi. Paniwe motarisa uderera, hauna kufunda, hauna maconnection. Ndezvechisiyana nazvo. Satani ane mafekta anokuratidza on the ground shoko rikaparidzwa. Mwari ndo wakati let the birds fly. Nanhasi ostrich aibhururuke. And hakuna version yakanzi let the birds fly. Wati koma ostrich are too heavy. And ostrich weight. And ostrich are not included. Ostrich in group of birds. Sanidze na uye weight. Because ndege haisipa list yazvakanzi zibhururuke. Vakiri kusimuka. Kune malaws akaprekwa, malaws edynamics nendege. Chakatsa ostrich kusimuka chi. Every party ostrich iri too big. Chidiki chi. So when you are understanding, your knowledge is shallow. Come on. Mind munhu paakaitwa naMwari igift. Hakuna vhesi inoti musafunge. Yandakaverenga inoti musafunganya. Chirungu hachiti do not worry.
wari nothing zvakasiyana. Une right yekufunga ndichadei ndichapfekei. Hauna right yekufunganya, une right yekufunga. I'll repeat. Pachinoti do not worry ndichadei ndichapfekei. Chakati do not worry achina kuti do not think. Ukasarongeka unonyura. Brain dzawakapiwa gift. Saudira vhesi yakagagata nizoreka kuti ingwani shiri dzede ngadzirime. Ukatora vhesi yeshiri iwe uine maoko. Uchaona kuti kavhesi kawakabata ndekeshiri saka uri pamawani. Iye anoti ndinopafadza kubata kwemaoko. Iwe unoda pavhesi yeshiri isina maoko. Hairi masi inodya iwe une munda. Ukuda pashiri papa. Unotaura kuti chini inozongomhari. Inozongofa. The believing part. Inoda kuti uzive Mwari. Unomuziva sei? Through kuparidzirwa imwe level. Through revelation imwe level. Through studying of the word. Saudona kuchechi ungapinda ukaita makore akawanda ukapiwa kana chigaro. But kuti utenge Bible unokudhurira singaita. Izvo sauna Bible. But kuchechi unoenda. Ende unoparidzwa unozombira ukuda kunzwa. But shoko chairo word hauna. Kwauri rinodhura. But mwedzi unopera uri paWhatsApp une data. But Bible rinokudhurira singaite. Ukatoitenga riri mhuri yese kwekerapo. Family. Mauniform yekuchechi yake, ma-t-shirt yake, Bible redu test. Pacho pane information inokuchandura upenyu hwako. Wopa usingaise value. Mwabhataiwa, problem ndikariverenga handinzwe. No stage yakanaka manje. Bvunza muranda wakandasi. Akariverenga asinganzwe, next chapter 8. Mwari akamutumira Philip. Kusanzwa kunodenda Mwari. Kuverenga urigera kunzwa kunodenda Mwari. Why? Nokuti harisi meant kuti ukariverenga unzwe. Riri meant kuti ukariverenga unzwe na mweya. Why? Because munhu wese akaenda kuchikoro ukariverenga unonzwa. Dai zvatinonzwa zviri izvo nyaya yacho. Hapana need yekuti munhu anokuparidzira. Unoverenga wega wotonzwa. Chinoita kuti tide munhu anotiparidzira isigona kuverenga chii. There is a mystery inoda kuexplainwa namweya mutsvene than zvinhu zvatinopirwa nekufunda kwedu. Ukatoverenga unotonzwa. Zvakati. Kuti uchinzwisisa hazvisi intellectual. You need the grace of God. The Spirit of God. Saka uyo akaverenga asinganzwe muranda wakandasi. Mwari vakamutumira Philip. Unodenda Mwari kana uine shungu dzeshoko rawo. Haana kunamata aiverenga asinganzwe. Zvikadenda Mwari kuti munhu ane shungu neshoko anoda help. So mumazuva edu ukaverenga usinganzwe. Tiri mudispensation ya Holy Spirit. Mweya mutsvene will explain mysteries to you. Akasakutsanangurira zvaunonzwa, you will find a preacher anointed to explain the mysteries. Iva neshungu nezvinhu zvaMwari. Get knowledge. Get understanding. If you pray, believe, so you receive. Vanhu vazhinji vabuda chechi vasiya. They've been praying for long days, long times. Havana kureceiva. Why? State ya believing ine zvinhu zviviri, in mystery. When you believe, unobeliever nokuti unomuziva ability yake, unoziva zvaanoda. Ende kana waziva zvaanoda, waakuziva shoko rake. Mubelieving mune word, muword mune action. Pane zvinhu zvokuti Mwari vakada kukuitira une zvaunofanirwa kuita. Ukanamba kuti Mwari ndipeiwo vana, ukasarora unofunza kuti wakanyimwa. Kamba huna kuroora kuti uwane zvawakapiwa. Hapana denga parinovhurodza atsana mwana madhamadhama unotsvaga wega. Ndakatiye kutsvaga tega iyi problem yatakakonzerwa naAdhamu. Wozi Mwari vanga vane game yekupa vanhu vakadzi. Saka Adhamu paakatadza akabva ati mukadzi wamakandipa. Mwari akati ndakutomakisa ndopa vanhu zvisina basa. Tsvagai mega. Satani chaiye achida kuedza Jobho akati kuna Mwari, anokunamata because mune zvamakamupa mukamuropafadza. Mwari akati enda unozvibata, no problem. Satani akarova zvese zvaJobho ndobva asiya mukadzi waJobho.
vana akauraya bomba akauraya dzimba akapasa akasiya Madam Job. Why? Angaita research kuti zvese akapiwa naMwari but mukadzi akatsvaga ega. Proof yekuti akatsvaga ega inzwa statement yaMadam wacho, tuka Mwari ufe. Hakuna mukadzi anoda kuita shirikadzi but my Job vakaprova tuka Mwari ufe. Ukaona munhu akudaro atone mufesi zvimwe hazvidi kuprofita mani. Ukaona mukadzi wako akuda rufu rwako kana tsano varipo tuka Mwari ufe. Adzimai chaiwo chaiwo otodemawa pasi. Satani anga atoita research anzi Mwari Jobho anokunamatai nokuti makamupa zvizhinji mukamukomborera. Mwari akati enda unozvibata-bata ndokubva akiriya zvese ndokubva asiya Madam Job. Correct research kuti auya akatsvaga ega. Izvi ndo zvaakapiwa naMwari but pavakadzi anotsvaga ega. Saka ndokubva zati chawakatsvaga wega chisina Mwari ndochandogona kushanda nacho. Ndokubva anopinda muna mai Job akati udzai tsano vatuke Mwari. Chinhu wani chandakarespekta pana Job, paakadzorerwa pfuma zhinji naMwari haana kudhivhosa. Ivo madhamu vaitiisa haana kuvadhivhosa. Why? Ari mature pakuandastenda zviri spiritual. Akaziva kuti chaiti tuka Mwari ufe chii havasiriwo. Vanga vatori under attack. Ukamachiwa mumarriage at that level uchaona kuti dzimwe nguva urove munhu kana atora mumashoko unongoziva kuti zvekurambwa zvekumusha kwavo ndo zvazvauya. Unotomubatsira kuti dhiya unoenda nazvo wekunamata. Unopasi kufurirwa nevanhu vekumusha kwenyama. Iyo kane pekuti vazhinji tinowanzoziva dhimoni kana ramanifesta but when you are mature unogona kuziva dhimoni necharacter yemunhu nekutaura kwake. Amai vakaenda kuna Jesu Matthew 50 vakaenda kuna Jesu the Canaanite woman vakati mwana wangu ari kunetswa nemweya yechina. Havana power yekudzinga dhimoni racho but vane ability yekuziva kuti uyu mweya. Kana baba vakaenda mwana kuna Jesu Mark 9 vakati kana zvamubata zvinoti mvura mumoto. Vaiti vakaona mwana ari mumoto vaitoziva kuti haana kupinda ega zvabata. Ndibaba vaamachuva vakurisecha kuti ukaona akurova dombo zvamubata. Havaswera vachimurova kuti urikuonere mutoriro vanoziva kuti kana zvamubata akurova dombo. That way unosika spiritual help than ordinary counseling. Hama zangu, it's good to have counselors in the natural realm, but some issues are spiritual. Manonza unopiwa na marriage officer, marriage counselor, manetsana kumba. Ane paano gumila kana attack ili spiritual, unotoda spiritual help. Imagine waenda kuti muruma asikurara kumba. Avana mamwe manotsa vanga kupe kusvikadzoka. Woi manotsa awo ndekuti mubikire, mukise, mubate mushi. Manje kana asikwa kumba, akisike, adirike, abatike mushi. Pakuda Jesu anoti Lazaro. Zoka. Manotsi mamwe atinopiwa anoshanda kana munhu wacho aripo. Mubate mushi. Muremekedze. Submit. Manje akaenda. Some challenges are spiritual. Zvakuda vanhu vanoona munyika yemweya. Baba unoti mwana wangu zvikambata zvinoti mumoto, zvikamubata zvoti mumvura. Saka vakangomona ari mumvura havamupopotere. Vanongoti asidai Mwari amuwanira nyasha zvauya futi. Zvikabata amai vane rafu yavanoita, zvikabata baba havarari pamba ipapo. Saka amai pane kuti vatore mabva vati Mwari rangarire murume wangu adzoke. Vanenge vachida address yesimorals yacho. Physical fight. And the danger iripo ndeyekuti hazviva kuti unowina fight kana uriwe muridzi wemurume. Fight haijadwa neunorombwa uri muridzi. Haisi garantika. Nokuti kana uchitsvaga ikoko unonorova munhu, unogona kunoroverwa ikoko. Dai Mwari atibatsira. Solutions atinoda kushanda nawo dzimwe nguva ashande kana pachinida spiritual help. Amai vanotishe mwana wangu ari kunetswa nemweya yechina. Andizoti aitei musikana yeye, but amai acho vakaziva kuti uyu mweya. Havagoni kudzinga demon, but vari mature vanoita perceive kuti izvi haisi decision. It's a spiritual thing. Mwari dai vatibatsira.
munhu ngaasike knowledge concerning God. Why? Does not build that the believing part so that you will receive. When you pray, Mark 11:23, when you pray, believe so that you receive. Believing, you need to get knowledge. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. My situations are now in your mind. Spiritual attack that I was simulating a motomu. Every situation you are going to I pray for open doors. I pray for grace and favor. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. We'll meet again tomorrow. Same place, same time. Thank you so much. Bye-bye.